Muriye Zimbabwe, awa zazo buda pachena kuti muma Zimbabwe nze ese, mnesana kuri Zimbabwe, ari corrupt. Uye, zazo buda pachena kuti hakuna opposition inuwanza kubiza ZANU-PF. Nekuti, zvakaitwa na promise Mkwananzi, aiwa, akabvanya siku downgrade, akabvanya siku dzikisa triple C. Nekuti promise Mkwananzi, anubva abatwa kuti aiwa, ari infiltrated nema state agents. Muriye Zimbabwe, sana mbomina mnya indo kutatibu wa subscriber, wa like, watina on the bell icon. Tambo chwana mabdesa adogupa, paripa Zim News Live. Nukutipane munu anuya achishora, tukusi achiti, achishora, promise Mkwananzi achiti. The majority of Zimbabweans are generally corrupt. They will criticize ZANU-PF corruption, but when an opportunity to steal images, they will grab it. How do you remove ZANU-PF's corrupt rule when the spokesperson of the opposition reports to state security? Mahumbu echaewo, I say today that the other plants are making noise in defense. That is why I said that young people should leave and advance their studies and work to earn a living. Ndo zvakaita kuchinzi aiwa vanhu vemuZimbabwe dematomboshanda kuti mukwanise kuearn a living. Nekuti kutoona kuti kunyangwe nevanhu vacho vetriple C vatiri kutoexpecta kuti vatotiunzira change munyika yedu yeZimbabwe, aiwa kunongoya mastate agents vanhu veZANU-PF votongoya votongova bribe munhu angada kuisa change munyika yeZimbabwe. Obva atodi, obva atosiya opportunity iyoyo, otongoita zvekutongoita apuwe mari. Samuri yeZimbabwe, chimboya mutudzi, ndinoti kudii pamusoro penyaya iyi, nyaya yecorruption yemuZimbabwe kuti aiwa, change muZimbabwe inouya here, change muZimbabwe inouyiswa nani, change muZimbabwe chinhu chatichafunga here kuti ZANU-PF ichabva. Muri yeZimbabwe, pinda mucomment section medu mumbotiudza kuti muri kudii pamusoro penyaya iyi. Aiwa, usakawana kusubscribe, kulaika, pachona tina on the bell icon. Tinambochiona maupdates andokupa pano pa Zim News Live.